taurai vachinzwa kuone komu yakamira moto musoro wemotatotora zvakatowanda ndisinaambozvitorera wakatanga rini kudziva musoro iwo hatongoramba chingorohwa isusu neakadza vari kuchengeta chitupa chiwachwe saka ndavadzorera chitupa chiwacho iwe tora commendation of life seti kutora commendation tangira from there hapana mukadzi adanana nemumwe murume asi murume ari kudanana nehama relation majority thing torai picture love tore picture tore picture uya kuno amera mani ndatipatora picture saka mati angada kurepwa ndiani titore picture inini joshua mvandeedza from there wadii bwere natambi nawo nei chitupa chite sei achiwachwe ere chitupa apano kusimaitire madha from heaven achiwachwe chitupa chirungu mudhara makadzi dzakare ndakangonzwa estandard yangu ndosaka ndichitaura ndichikutsotserai nekuti ndokudai musandivhundusira kamafomu 6 ndotokudai ndakakuisai kufomu 6 nekuda kwechikonzero nekuti ndakaida kuti vanangu vaende out koma uya kuno iwe mutora dhari mukoma